Right, vadiwa vatariri tine kufamba kwataita muzuva ranhasi. Sekuziva kwenyu, tiri nhepfenyuro yenharaunda yemuno mumakoni yenhimbe. Tinokupai zvirongwa zvakasiyana siyana, zvirongwa zvinofadza, zvirongwa zvinodzidzisa, zvirongwa zvinosuwisa. Muzuva ranhasi tine chiitiko chatafambira. Ndoda kuti titange tazivana nevatinavo pachirongwa muzuva ranhasi, vatiri kukurukura navo vachazenge vachititsanangurira zvatafambira kunoku muzuva ranhasi. Ndoda kutanga nekuna baba. Ndichakukumbirai kuti mungotaura zita renyu nekuti kuno kwatiri kunoku ndekupi. Ndoitwa George Tawabali, asozvinga muzoti mutezi. Kuno kwatiri kunoku ndikwa nechirongwa pamashopu epamutizi. Alright, rega ndiuye pana mukoma wangu panapa. Mungotitsanangurirawo nekutizivisa kuti munoitwani uye kwatiri tatoudzwa kudhara. Saka takungoda kungoziva kuti munoitwa. Zita rangu rakazara ndinoitwa Tinashe Chiwinda. Right, ndinokutendai. Nyaya yatafambira muzuva ranhasi. Takafonerwa tikanzi kwedu uko kune chiitiko chaitika, chiitiko chinorwadza. Saka chiitiko ichocho ndo chatafambira kuti tiuye tizonzwa kuti chiitiko chakaitika ichi chimbori chii, zvii zvakaitika zvazoita kuti tisvike kuno muzuva ranhasi. Alright. Pakaita kurwisana pakati pevanhu vaviri vemumabhuku akasiyana asi vari venharaunda imwe chete ino, asi mabhuku avo ari maviri akasiyana. Vakarwisana panzvimbo iri pedyo nepamashopusi patigere panapo, kusvikira mumwe wacho azobayiwa nebanga, anova ndiye akazomhanya kuuya pamashopusi ndokusvikopinda mushopu manga muine vanhu achiratidza kuti aitsvaga rubatsiro nekubayiwa kwavanga aita. Saka pakunzwisisa kwenyu imimi, chakaita kuti vanhu ava vazoite kurwisana changa chimbori chii, kuti vazosvike vasati vaenda kunobayana? Pane here zvakaitika zvakazoita kuti vaviri ava vazosvike pakurwisana? Pamanzwisisiro andakaita pavanhu vaitsanangura, vaiti ivo vanhu ava vakatanga kunetsana masikati nenyaya yekuti akabaya mumwe akamborara musinuka maitamba vamwe. Saka akabayiwa akazouya ari kuedza kununudza vaitamba sinuka vanova vainzi ihama dzavo pamutupo, hama dzeakabayiwa pamutupo, achiti kune aibaya, iwe uri mwana mudiki kwatiri, hautijairire kusvika ipapo, wakakura tichiona zvauri kuita izvo hazvisirizvo. Saka uyo anoratidza kuti anga agara anongori nekakudherera kaaive nako, zvakafanana nekuti munhu akarara musinuka iri kutotambwa kudhara kudena kuri pachena. Saka ndokubva vambobuda imomo ndokuenda mune imwe shopu yechipiri, pari kunzipo airara pakaunta paroda kutenga vamwe, iye aitonorara padenga pekaunta pacho ipapo. Saka izvozvo ndo zvakamutsa pamuromo kubva munguva dzemasikati kunonosvika munguva dzekudoka, vachizoenderera mberi nekunetsana kusvika akazobayiwa. Anonzi vakabuda vachiita sevanowirirana, uyo akuti ndambokununudza uchinetsana nevanhu, iwe ndizvo ndakuchikuperekedza uende kumba. Saka kwaakabayirwa inotori rodhi inoenda kumba neakabaya. Vakabuda zvinenge zvinyika kuwirirana mukati, uye achiti ndakukuperekedza. Saka munhu ane imba iri padhuze nekwakaitikira chiitiko ichocho anotaura kuti ndakazonzwa vakutukana, vambobuda vachiwirirana vachiperekedzana, asi iye akazonzwa vakuita sei, vakutukana. Saka panofanira kunge paripo ndo pakatangira hondo yacho ipapapo. Ende panzvimbo yacho kwakasara mapushi akarwiswa akabaya, kwakasara hembe yaakabayiwa, nepaive pakapfukudzika nepanga pakazara ropa. Zvinoratidza kuti vanhu ava hapana kungotanga nekubayiwa munhu, vanhu vakarwisana, vakatomborowa, panga pakafukudzika, mauswa akatsikirirwa, imwe bhutsu iri koko, imwe iri koko, uyu kepi yake neimwe bhutsu iri koko, imwe akapfeka nehembe yakanga iri kwayo. Saka vachibuda muchitoro chavakabuda chamuri kutaura ichi kuti vakanga vakuita kunge vakuwirirana, vairatidza kuti vanga vakadhakwa here kana kuti vanhu ava vakanga vachitoratidzawo kuti vanhu vatori right? Sevanhu vandisina kuona izvi zvakushopu kwazvaitika indakange ndisiko, asi ndakaita zvekunzwa. Asi chivimbo changu kuti vanga vakadhakwa nekuda kwei,
nekuda kwekuti vese vanhu vainomwa doro, vanozivikanwa kunzi vanomwa doro 1 2. Uyo akabayiwa kunonziko vave kupostmortem, ndofunga akuiswa pazvaiitikira muhomwe dzake makabuda zvinodhaka zvaakanga afawo. Saka izvozvo zviri pachena kuti vanhu vaidha. Alright, aiwa, ndoda kutendai netsanangudzo yamatipa yakajeka. Vatariri, ndinogutsikana kuti muri kunzwa maitikiro akaitika nyaya. Ndoda kuti ndiuye kwamuri baba, mumbotitsanangurira nedivi renyuwo imimi panhau yatinayo yatafambira muzuva ranhasi kuti zvakanyatsofamba sei. Ipapapo zviri kutaurwa naPamatinashe ndizvo manzuro atakaita. Inini kubva masikati ese nditisipo nditiri basa pandakauya ndichibva. Saka ndakazotomutswa naPamatinashe waitoti wamutizera chimbosvikai kunoku pane vanhu warwa wabaya nanyama pangu. Ndopandakatomukawo chibva ndasvika ipapo chibva ndatoona ari mwana wandinozivawo. Ndopandakati kuwabaya wacho ambori kupera nzi uyu auya ega uyu nofunga atizi. Ndikati saka topaita sei apa kuno tinoziviswa vabereki wacho kutori kure akuitiwa beta titomuyamuri. Ndopatakataurana naTinashe takati zvitoonani kumisa motikari tiumhanyise kuchipatara. Saka tamumhanyisawo kuchipatara kudaro nguva ise aifema. Tasvika kudhuze nekuchipatara ndopatakazoona tasvika papolisi. Ndopatasvika papolisi chowatati ngatimbomutarisei bhozi ndikuona unge asasafema. Ndopatakamutarisa chatoona munhu anenge atotisiyawo. Ndopatakadaidza mapurisa aibva auyawo aibva ati munhu anenge atisiya pawamotinyororo tsamba yakatinyorora tichiendai naye kuchipatara munoone kumanesi. Chatasvika kumanesi, nesi wekutanga achibva auya aibva amutarisawo anzi ndikuona unge munhu atisiya, nganidaidze mumwe wacho ndopaakadaidzwa achibva atarisa anzi munhu atisiya. Chitodzokera kuti kupolisi munopiwa tsamba mutomise mochari. Ndopatakadzokera chatanopiwa tsamba chatamisa mochari. Ndopatabva tazodzokera kupolisi kwacho. Taenda kupolisi kwacho kudaro polisi ndopayakati motikari panapa itori kuinyazura. Chibva tawaperekedza tautaona wasvikiso parodi panomirwawo marifti. Waibva wakwira kuenda kunyazura, waibva wauya, waibva watitora. Ndopatakauya kuno. Tasvika kuno chataridza pamba paigara iye akabayiwa. Tasvika ipapo tamukembo ipapo tamutsa mai wacho waibva wamuka. Waibva wanzi tauya panapa mwana ari kubvira anzi panapa mwana uyu hatina kubvira ndamuona pamasikatani ndaguma kumuona makuseni paange ari kuda kundirwisa achida kunditorera foni yangu. Sapazosvikawo mumwe munhuwo ndiasitondinunurawo ndototi dai atori mukuru dai atondibayawo. Saka ndopata tazouyawo kuno patazowatadzatadza pazvakaitikira pacho kusvikawo kwazochenawo chatazoenda kunozivisa wabereki wemukomana akabayiwa. Wachibva wazosvikawo kuno waibva wanzi chibvisai ropa remwana mukirinikirini because ndimunofanira kuti muite sei mubvise. Ndipo wakabvisawo ndopatakazosiya takuenda kunotsvaka munhu angabayiwa kuti tanzi anofanirwa aenda kwaRusapi. Tasvika kwaRusapi kwacho mapurisa aibva tisiya pamatanda. Iye waibva waenda kunzwisa moto waibva waenda kwanzi ndokune hama dzeuyu akabaya. Wasvika ikoko ndopazvakanzi munhu akatorara kunoku asafuma kumuka na5 sizva kuti aenda kuri. Saka ndo pandakazogumirawo kunzwa ipapo. Saka zvichireva kuti uyu kuzomuka na5 kwaanga aita uku akanga ava kuziva kuti ndapara mhosva. Yes, ndinodayira kudaro kuti akanga ave kuziva because kutomboshaika muarea kwaakaita mumanheriwa wawo because kuitaura zvinhu zvekuma 7:30. Saka kubva atobva nekusanorara pamba zviri pachena kuti akanga aziva kuti ndapara mhosva. Ko nyakubayiwa uyu nyakuzofa uyu akabayiwa payo chakazoita kuti afe. Alright, nyakubayiwa akabayiwa nechipanapa pahuro, banga rakapinda nechipanapa.
ndobva rakapinda napo area yekuside kuno, nekuti akapinda mushopu mandakange ndiri akabata huro yacho ndobva asikokotama ndobva asiya ropa ndobva ratanga kubuda mushopu makanga muine vanhu ndobva vatiza vachibuda panze. Asi ini ndaitove mukaunta chaimo, saka ndanga ndakaloka kaskrini kaikai ndanga ndichangobva kupinda handisina 2 minutes ndabva kupinda paakaona zvekuti iye ndofunga chakatomupa kuti amhanya achiuya kushopu inyaya yekuti angaona malights emota ndichisiko kuti kwani vanhu. Yes, ndo zvakazomupa kuti azomhanya achiuya akabata huro yake. Saka nenyaya yekuti ndanga ndaloka apa ndakanonoka kuvhura ndokuchikumbira vanhu vanga vatiza vavaya kuti dzokai mumutakure mumubudise mushopu nenyaya yekuti ropa ranga rakuzara mushopu ndokuchitakurwa achibuda panze. Vamwe vakatombosajesta kuti ngatitsvagei abaya. Ndikati hatingatange kutsvaga abaya, regerai tiite zvekuti tiendese munhu kuchipatara. Panguva iyoyo ndopandakamhanya kunonodeidza baba because ndiwo muridzi weshopu yandoshandisa. Ivo vane shopu imwe iri pamberi iri kunechekumusoro. Saka ndakamhanya ikoko kunoti ndivazivise kuti pane zvaitika panzvimbo. Saka panguva iyoyo pane vamwe vaitoedza kutarisawo kuti zvafamba sei. Saka ini ndobva ndaziva kuti kana munhu akuwara zvakadai mapurisa vanoda kusvika vachipiwa nhoroondo yakakwana yekuti zvinyi zvaitika. Saka ndakabvunza vanhu vanga varipo nenyaya yekuti panze panga paine vanhu vakawanda. Pane wifi iripo yekuti vanhu vazhinji vanouya vachikogara panze paipai iri free vachiita sei vachishandisa. Saka ndakabvunza vanhu vaive kudivira akanga abva naro kuti munhu apinda apa abuda nekupi, ndokundiratidza kuti abuda neapa. Saka ndakatora light ndokuchivheneka ndichiteera madonhu eropa aya. Ndoda kutsvaga setting context kuti ndepapi pacho pavaita sei pavabayirana. Saka ndakafamba ndine light rare ndokunonosvika pandakaona pandakafunga kuti ndipo pakange paine push rake 1 nekepi. Saka ndakangonogumirawo ipapo ndokuchitomutsa mota ndokuenda kumapurisa tichita kuti tinonoripota. Saka pazvaiitika zvese izvi taiedza kufamba tichifunga nenyaya kuti road yacho yakango. Saka ndaitofamba ndichibvunza kuti ari kufema here, wotarisa zvonzi ari kufema. Saka tazosvika pakatangirawo road kugiredzwa ndakamhanya zvakapfurikidza. Ndakamhanya zvekuti ndakatrayawo as fast as I could tichitraya kuti tisevhe upenyu hwemunhu. Saka nekuda kweizvozvo zvanga zvaakunetsa, even vanga vakamubata vacho vakatotiono ndaitya kuti pamwe mota ichaita sei ichabuda muroad yapo dzanga akabatwa nababa. Saka nekuda kwaizvozvozvo hapana akazonyatsoita serious nekuona kuti uya achiri right here, nekuti munhu anga akutarisa munhu wese anga ane maziso ake kumberi. Asi takapedzera kucheka ndofunga pane 3 kilometers kupinda mutown panonzi paAlpha mashops pane bridge pandakaslowa down ndichitraya kunegotiata bridge. Ndo pandakabvunza kuti ari kufema here, zvikanzi ari kufema. Saka hatizozivi kuti zvakazoitikira papi kubva paAlpha ipapo kunonosvika kumapurisa. Asi achisvika paakatsvaga achiuya achitsvaga rubatsiro, haana zvimwe here zvaakakwanisa kutsanangura pamaitikiro akaita zvinhu kana kuti pazvimwe zvaakakwanisa kungotaura? Akataura achisvika ndichiti aburitswe panze, munhu akamubata achimubuditsa panze mupurisa ari muno munharaunda, mugari wemuno, ndiye akamubvunza kuti waita sei. Vanonzi vachingosho vakati ndabayiwa naAdhamu nebanga. Saka ini ndobva ndatobvunza, pane akarekodha vhidhiyo panguva iyoyo riripo ndakaona paCrime Watch achibvunza kuti ini ndaitobvunza kuti Adhamu wacho ndewekupi. Iye akangodayira kuti Adhamu chaiye ndo zvega zvaakataura. Because Adhamu wacho ininiwo handisi munhu akakurira munzvimbo nhandisinganyatsomuziva, kusanganisira iye akabayiwa wacho ndanga ndisingatonyatsomuzivi zvakanaka. Vatariri muri kuzvinzwira nyaya yatafambira muzuva ranhasi. Vazhinji vanezenge vachibvunza kuti zvii zvakambonyatsoitika ndo zvaita kuti tisvike kuno muzuva ranhasi kuti tinzwisise maitikiro akaitika panyaya iyi. Kunharaunda yedu yatiri muzuva ranhasi kune here zviitiko zvakaita seizvi zvinomboitika kana kuti ichi chitori chekutanga? Ipapo ndingape baba kuti regai tinzwe vatitsanangurire ipa. Kuno kuseti kunoku ichi ndo chekutotanga. Hazvisati zvakamboitika. Hazvisati zvamboitika. Ndo chekutotanga. Ko uyu Nyakubaya pari zvino akazowanikwa here uye ari kupi kana asati awanikwa? Nyakubaya uyu haasi tombozikanwa kwaari.
mapurisa asati amuwana vachirungotsvaka. Wachikutotsvaka awasati watomboziva kuti akaenda sedhi. Ya asati awanika anongori manzwira ekuti kune vamwe vari kuti ane hama yake inoshanda kumapraza ari nechekumberi uko ari kunzi ndiye akamutakura nemudhudhudhu kumupinza mutauni tisingazivewo kuti ichokwadi kusvika papi. And then zvimwewo zvinogona zviri kuita kuti vanhu vafunge kudaro, paari kunzi akamboonekwa Marusape iye mupari wemhosva ari kunzi anga akapfeka magambutsu. Mapusha ake akauya nawo akamasiya pasini pakaitikira zvese, asi azoonekwa kwaRusape anga akapfeka magambutsu aya anova evanhu vari kuvaka pastendi nyowani iri panext nepamba pavaigara. Ndizvoka zvinhu zvose izvi zvaisiwa pamba pavo. Saka izvozvo zviri kuratidza sekuti achibva pakaparo paakapara mhosva akambonosvika nekumba, nekuda kwekuti even varidzi vemagambutsu acho vakazomashaya kumba kwacho ikoko. Saka izvozvo zvinopruvha kuti achibva pakazvakaitikira akambonopfuura nekumba. Saka napari pakaitika macommunications ekuti wemudhudhudhu auya amutakure ndo pazvakaitika. Kunyange zvazvo kumba kwavo vanhu vakaramba kuti haana kumbosvika pano, asi kuonekwa aine magambutsu akashayikwa zvinopruvha kuti akambopfuura nekumba. Ya inyaya inorwadza, inyaya inosuwisa. Nyakubayiwa uyu ndezvipi zvimwe zvaaita munharaunda zvekuti sevagari vemunharaunda tinoziva kuti tinotochema nekuti mwana wedu, asi zvichida pamwe ane zvimwe zvaaitawo, mabasa aita kana kuti zvatinonyatsoti mufi uyu tinomuziva achiita izvi zvamuchiri kurangarira wenyu, kusiya kwekuzoonekwa ine zvinodhaka pamwe nekutora zvinodhaka, zvimwewo kana zvinobatsira budiriro munharaunda, kana kuti zvakangokoshawo munharaunda zvaaita zviripo here, kana kuti angangoriwo munhu aingoitawo zvekudhakwa izvo? Ini hangu semunhu anga asinganyatsomuzivi uyezve semunhu asingasweri munharaunda, asi ndakanzwa taenda kurufu kwake, ndakanzwa vanhu vazhinji vachichema vachitiwo tarasikirwa nemuridzi wengoma, tarasikirwa nemunhu airara achiimba kana pari paitika chiitiko chekuti parufu, panyaradzo kana paungana vanhu anoratidza kuti munhu aientertaina vanhu, ndiye aimiramira kusvikira zvafamba zvakanaka. Panoti wandanga ndakamira pasaidhi naye aitaura kuti mukomana uyu akaridza ngoma panyaradzo yambuya vangu ku-A kusvika kunze kwachena, ndikatozomuperekedza nemota ndichiti waneta chimira ndikuperekedze kumwe. Saka zvinoratidza kuti aibatsira nharaunda zvakanyanya, especially panyaya dzekuvaraidza vanhu kana vari vanhu vakaungana. Ndo manzwiri andakaita ndisinganyatsoti ndo zvaiitika, asi ndakanzwa vanhu vazhinji vachipapukura kudaro ipapo. Ko uyu Nyakubaya ndezvipiwo zvamungatiwo uyu tinomuziva achiita izvi? Nyakubaya uyu aisanyatsomuziva, hamunhu aisanyatsogara muno. Aita zvekuuya achienda? Aita zvekuuya achisvika pana mai wacho then obadzokera. Plus kutoti zvekuuya kwacho pana mai wacho waisanyatsowirirana, kozi pane gore rakaperera takanzwa kuti akabhemba chibage chese chepamba pamai wacho chisati chasvika, zvichinzi ndimi makauraya baba vangu. Saka zvichiratidza kuti anga ari munhu angagara atongoriwo nemhirizhonga dzake kubva kumashure tisati azosvika pachiitiko ichi. Iye achitsanangura anotaura futi kuti anga ari munhu anga ari kugara kumamanyi, aitaura kuti aigara kuJumbumaini kumazoe. Saka zvechikorokoza unhu hwavo munongoziva kuti vanowirirana pachavo, kana vauyako vanhu havanyatsotambirirwe zvakanaka nekuda kweunhu hwavo ihwohwo. Aiwa, ndinoda kutendai nemukana wamatipa wekukurukura nemi. Tangoti regai tiuye tinzwe nhoroondo yacho, mafambiro azvakaita, nekuzoti pamakazomutakura kusvika kuchipatara zvakafamba sei, ndo zvamatitsanangura zuva ranhasi. Handizivi kana mune mamwe mashoko munofunga kuti aiwa ndasiya anoda kuti mutsanangure. Mukana wacho ndiwoyu, tichinopendera edu hurukuro yedu yatanga tinayo. Maita chinhu chakanaka pakuti zvinobvisa pfungwa dzanga dziri muvanhu.
iko zvinezvi panga pachibuda mavhizheni akawanda ekuti mukaenda pafacebook nekuda kwevanhu vakaposta mavhidhiyo emusi iwoyo mumwe nemumwe anga achipa maonero ake ototsanangura sekunge ndo zvakaitika. Saka pane imwe platform ndakatozopinda basa rekupindura mumwe nemumwe kuti musadaro, musataure zvisizvo, musataure zvisipo, hazvisirizo. Ende kwakafamba information yekuti akabayirwa mushopu inova isiriyo. Munhu akatizira mushopu aona kuti akutsvaga rubatsiro. Yes, anganga atokuwara kudhara. Saka iwe nezvo vanhu vaiti vakadaiso vakasangana neni vanoti chokwadi here kuti kwamutizira kwakabayirwa munhu mushopu, mumwe anenge achitsanangura nepaanofunga napo. Chokwadi here kuti mumota makafira munhu, mumota makabayirwa, amenoti akauya neyekuti akabayirwa mumotawo zvakange zvafambawo sei. Saka maita chinhu chakanaka kuti kana information iri ingazosvike kwavari vanhu vanobatsirika, uyezve vanhu vanoona kuti kana paitika chiitiko ngatisatorei mukana iwoyo kungoti zvawafunga ndizvo. Unomisleada vanhu, unopa vanhu pfungwa dzisiri idzo, kupedzisira vanhu vasingachanyatsowirirane nekuda kwemafungiro evanhu. Saka zvinhu zvakakosha kuti kana paitika chiitiko mogather information chaiyo. Kana muri inozopublishwa wafunga kuudza munhu ari panext pako, womupa information uri wewe informed iwewe wacho, kwete kuti unenge uchiita zvekufungidzira kuti no ndakanzwa sekuti. Zvinenge zvakakosha kuti vanhu vatange vanyatsotsvaga maitikira zvakaita, kuti munhu akabayirwa papi, akafira papi, zvakafamba sei. Ayo, ndoda kukutendai mukoma nekutsanangura matsananguriro amaita. Zvakakosha sekureva kwamaita kuti mashoko kana achinge achifamba munharaunda afambe ari mashoko echokwadi, kuitira kuti vanhu vasazofambe vachinyepa. Zvechokwadi takatosanganawo nazvo zvekuti akabayirwa mushopu. Zvamuri kutaura izvozvo hakusi kunyepa. Taitofungawo kuti hatichada kutosvika toona kuti mushopu macho makabayirwa ngepapi, tichingoenda takadaro. Asi zvamazopatsanura kuti aiwa vanhu vakabayana vari kunze, vakarwisana vari kunze, vatobuda vachitorana vachienda, ndogutsikana kuti vazhinji vachaona, vachanzwa chokwadi chezvakaitika nekuti tasvika kwazvakaitikira. Baba, mashoko enyu amungafunga kuti haya asara aya ndoda kuti ndigoverane nevazhinji vakatarisa hurukuro yatinayo muzuva ranhasi. Mashoko hapachisina baba. Mashoko hapachisina. Kana kungovakurudzirawo zvavasingafaniri kuita, nekuti vechidiki vamwe vacho vakutofunga pamwe ndoupenyu hwekufamba nemapanga muhomwe. Handizivi kuti mapanga aya anenge aizofambwa nawo kuti ndoekuzvidzivirira here kana kuti anenge atori ekubaya. Ndanzwa hangu pataurwa nyaya yekuti munhu wekumugodhi, ndonzwisisa kuti kana anga ari munhu akamboita upenyu hwemumugodhi vagara vanhu ivavo vanotofamba nemapanga. Ipapa kune kwakutokurudzirawo vanhu vamwe vanenge vasarawo kuti mapanga ngavasafambe nawo nerekeni. Any weapon zvinokwadza zvese hazvifambwi nazvo. Dai pakatokurudzirwa kuti anenge atoonekwa nemaweponi iyayo, banga, rekeni, chero chinokwadza chese, abatwe oendeswa kunopiwa mutombo. Ndizvo zvingatopedza dambudziko iroro. Tinokutendai nekutigamuchira kwamaita nekukurukura kwamaita nesu muzuva ranhasi. Tinovimba kuti kana pachizenge paitika zvekare zvimwe zvirongwa zvinenge zvaitika, kana nyaya dzinenge dzaitika kuno, tichangoramba tichiuya kuti tinzwisise, uye kuti vanhu vari kunze uko vakwanise kuwanawo mashoko echokwadi asiri ekunyepa sekufamba kwazvanga zvichitoita.